Iwe. Ndakandivhundutsa kapa Wakanodi. ndakanotochimona Ndikona uri kuselekta masini manyama. Aise Jose. mdara ndepa pajamaika apa mdara. Iwe. Ukona chi? Ndakanoonera zvimbuya zvemushe zvakanonditi kurondira kuma last minute ka. Zvakanondikila kawaisi. Zvimuzipurukana kani. Iwe. Ndakanodaisoka. Ndobva noti ndada unojamba murwisi pandaona ndakanonzi gombo iroro dhara kanopinda mukanwa shamara. Mdara. Zvepepuka chakanolanganisa. Chakutoita mdara. Chakanopedza. Ndiri kuona uri kuselekta. Ndikubatsire kuselekta mdara. Uona chii aise Jose kawaisi. Nepajamaika apa mdara. Una bharubu. Mdara bharubu rangu rakadhakwa pane kamwe kasini kauda kungoiswa zuva. Iwe. Usere iyoyo. Boshora mambo. Itaka muchita fast mdara bozi. Takwara mdara. Takwara. Boshora mambo. Ndakanokunanganisa. Ndakanokuona mabude kapai. Ya mdara. Takanobvura hombe. Iwe. Sate iyoyo ka. Wakanondivhundutsa. Polisi kaona. Wakanotinya kamasini. Ipapo takanoroka.